yango vazhowezha apo mukuru bank yakrasha mari dzevanhu dziri kungodisappear kubva mumaaccounts. Dzimwe dzacho hapana zvaunokwanisa kuita nemari, inenge ichingori frozen. Hapana help iri kubva kucustomer service, ingori zi kunge border jumper rawandiswa mutoilet mamunenzva apo vachicrossa border. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So maZimbabweans vari kurwadziwa zvikuru and they are sharing their problems vachiti ivo guys authorities they need to do something, otherwise they do not trust this platform ever again. Vanhu vakawanda vanohorera mari dzavo mumukuru nekuti ndiro bhengi rimwe rinovhurwa usina chero mapepa akakwana. So vari kuti ivo some of their money was taken from their accounts without permission, kuti ufunge kuti imari yemacharges here. So musi June 16 pakatumirwa message, actually 15, kukanzi tokumbiro muite matransactions amunokwanisa muwithdraw mari nekuti musi weholiday muchakonewa kudya mari nemhuri dzenyu nekuti pachaitika problem. So we thought kuti it was an update ichakurumidza yapera, but pakuzonocheka mabalance vamwe vakuwana ma 500 rand imo muaccounts, mamwe ma 3000, ma 4000. Vamwe vangu vashandisa mabank aya kuti vaise mari dzema stock value yangova guys kuita kurwadziwa nekuti vanhu vari kuti zvino kana mari dzevanhu dzangotorwa pasina trace ndichaitawo sei. Ivo vemukuru vabvunzwa kuti kochi tiri kuitika, release a message saying, "Dear valued customers, we know it's worrying to see a negative balance on your Mukuru card, but please don't worry, your money is safe. This is just a temporary technical problem. We are working hard to fix it. Your balance will be back to normal soon." So guys, ameno kuti vachazo remember here kune ma backup here guys ekuziva kuti yangu ini mari yanga iri 200 yako iwe yanga iri 2 rand iwe wanga uri kuminus. Maagents emukuru angasachadi kuenda kubasa nekutotya kutakwa namabwe, asi vazotumirwawo message yabva kumukuru ichiti bedwe endai kumabasa munotibatsira kutitaurira namakastoma. So that even the company is aware that there is a technical issue affecting wallet balances. The IT department is working on fixing the problem with agency. We understand the situation feels overwhelming with the way customers are calling, but it's important that we show up and handle it professionally. Please go to work as scheduled. When speaking to our customers, kindly apologize for the inconvenience and let them know that the issue is technical in nature. Assure them that our team is actively working on resolving it as quickly as possible. Your presence and calm communication will go a long way in maintaining trust and confidence. We sincerely apologize for any inconvenience this may have caused. Thanks for your understanding. So vamwe vari kuti tatotambura isu guys, vamwe yatova minus 1.3, vamwe vari kuti asi vahekewa here. So guys, there is something chinoitika ku background ko zvinenge zvichiitwa zvesupport, panenge paitika a glitch ipapo, but I am sure they have my backup information. Vanoziva kuti uyu yake mari kungoti zviri kunetsa kuti uri kuda kundotengera vana usavi asi kuri kunziwa hauna mari, asi iwe uchiziva kuti une mari. Zvinhu zvacho kana haugoni kuzvinzwisisa, but chirungu chavo chakakura chati izvoni regai kumanikidzika mumwoyo, muzorore muchiziva kuti mukuru is working very hard to make sure that you get access to your money. Dai zvaibvira vanhu vese vangozwanira mapepa akanaka, vangondovhura mabhenki kwawo anozikamwa kuti hapana musi unonzi Nedbank yateza nemari dzavanhu. Imikani zvinhu zvacho zvakaunga.